Kanyanya kuimba Stereki chimurenga chedu nguva yapera iyi. Tisati tasvika musi wa 31 takaimbisa Stereki, taitopa muenge maplans ipo paya. Kulendi makadii zvenyu pazvivhitivhiti panapa? Ndofunga muri kungonzwa maungira taakudzokera. Ndanga ndakateerera mazuva ese aya kubva pakaanaunzwa nyaya yanezuro yeimpeachment naMudharageza. Ndabva ndaona kuti Mudharageza iwo veteran chairo chairo rakarwa hondo. Kana ukaona waitwa counter kana kuti uri kuhondo ukaona maakukurirwa, ukaona uchingoti advance kuvanhu vako, advance, usive PU soldier man. Uri komanda unopedzisa hondo yese ikatoperera ipapo. Pavakamuka mangwanani vachiti haiwa ngatimirei, pane pataitwa counter, ndo zvinoita murwi izvozvo. Then todzoka mazuva ehondo, atairwa hondo isu tiri kuhondo tichirwisa Smith. Ndianga ari muvengi chaiye. Takatanga tichiimba nokuisa moto ari mapungwe ataiti pungwe. Saka mabhunu aizoteerera unzwa kunoimbwa, vouya votipfuura tiri papo pamusangano paya papungwe paya. Vakokwa nokuimba. Ndobva tamira zvokuwesa moto, ndobva tamira zvokuimba. Tongotaurirana, masoja maanzwa kupi, pungwe yacho yanga yakudaidzirwa zviri very clever, zviri very legendary. Saka zvinhu zvese zvamuri kuona zvinoitika izvi zvinouya maringe nemawire, semawire anoita mitemo. Mitemo yose yamunoona yachidzikwa iyi yakatanga nokuiswa, yakanga isiko, but nemafambiro anenge achiita zvinhu uona kuti no, iko zvino panofanira kuiswa mutemo uyu wakamira wakadai kuti zvakadai zvigorega kuitika. Musarwadziwa, musachema. Vageza havarambopuwa mari, but vane mastrategies echimurenga kuti chibudirire. Ndo pavanenge vaona napo vagara pasi voona kuti aiwa, tikadai apa tinokaundwa nokuku, tikadai apa tinokaundwa nokuku. Muchaona mberi kunotevera, regai tikuudzei isu tinoziva mastrategies. Takanyanya kuimba Stereki chimurenga chedu nguva yapera iyi. Tisati tasvika musi wa 31 takaimbisa Stereki, taitopa muenge maplans ipo paya. Patiko zvinomira one, tongorova nechekuseri 2 feet akafuratira, tinomurova isingatenderwi kufootball, tackle from behind. Waona wavinga munhu kuzomutakura asingaoni, ndio yatiri kuda kuita tackle from behind. Don't worry. Tonzwa vamwe vachiti iye Geza wacho unenge ari kupi. Mastrategies ehondo akomana, munhu anotanga nerevolution haabudikire. Bvunzai vana vamunangarwa, vaivako here kuno kuZimbabwe? Vakava vasingabudikire, vaigara ikoko vachironga, vakagara. Unoda kuti anoronga auye panzvimbo, kana akafa main actor wakambotenderwa kufa here mufirimu? Firimu kana tiri kurova here? Moda kuti abudikire. Uyu Chamisa haasi kutaura achibudikira, havabudikire ava. Hazvo zvinoitwa chimurenga achibudikirwe. Vanogara vari pavari, vasiye vari ipapo. Ndokuti ifambeka. Kuti mese moenda kana mukandofira yeko wozouya achironga zvimwe mastrategies ndiani?